Ngeti uri mbiti kundirova zveti kundibira foni yangu mupenti uchifunga kuti ndikamveti tek semubhanditi ndine fukiti yerumamiso ndakakugara senge ndiri papoti handiri ubhitsi hani vawo ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano ehe baba pangosvika riubhitsi asvika nevakomane pamudhiti aiwangiti uri mbiti anganibire foni yangu mupenti wezuona wakapenga uchifunga ndiri bonga mati nhasi daukanga ndobva ndasiyana kuvhiringa nezibanga apa wakuchema ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano giti ucharidza mere ndobva ndakuita musenga bere musaipindire bhostate ezviona saholi 10 asingazive kamuyuti kabhenteni manje ndichikubhubhuna manje ndakakubuda manje ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano ehe baba pangosvika riubhitsi asvika nevakomane pamudhiti aiwangiti uri mbiti anganibire foni yangu mupenti wezuona wakapenga uchifunga ndiri bonga manje nhasi daukanga ndobva ndasiyana kuvhiringa nezibanga apa wakuchema ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano ndinotangisa mauhanini ndinotangisa mawambi tinobondoka pano tinobondoka pano giti ucharidza mere ndobva ndakuita musenga bere musaipindire bhostate ezviona saholi 10 asingazive kamuyuti kabhenteni manje ndichikubhubhuna manje ndakakubuda manje ndinotangisa mauhanini